Vasikanaka. Aiwa ndinokudza Mwari. Mwari vakudenga vazunzwa munamato yangu. Munoziva? Munozwa ndaishungurudzika kuti saka Mwari 2023 atopera futi tichirwadziwa kudai. 2024 ndokontinya nepain. Zvinoti zvisinei. Mwari vanzwa munamato wangu. Asi kana pasi apa bvire kuziva pasi apa pari kudya ende munozwa dai rufu rwaifarwa dai jambo usvika mudenga. Amai dzinimbi ndikudze kuti ezvinovafa. Saka pana nchikudaidza kuti sisi mimi uyai naasa kuti amusunge mazambi amamiti tikuenda kupati. Nini munoreza mbuya rudo here? Mbuya rudo hakusisina. Ende futi izvo ndikunzwa mwoyo wangu kudakara kuti amai vaenda. Aiwa zvinoimba yangu yezvinomereji yangu yakufaya. Munoti kuzvara uku mwana hwani rudo kwangu kuda. Ndiwo vaitsika giya kudai kuti musazvara. Aiwa, vegeya vafe. Ko munofarira kufa kwemunhu kudaro? Imi mhandu yangu muroi wangu aida kutondidya. Zvino yangu munamato yakadairwa. Ndakambotaura kusawira inotsiura inandigondesa munhu izvo andozvita yemunhu akuchida ndasiwa mukona amai unachiko zvaita sei mai ruda dzoka pano ndati dzoka pano uri kushurei iwe uri kushurei uya pano uri kushura chii uri kufarire iwe shoko mugrupu mama rasvika richiti mashaya kushaya chii zvanzi hamuchina mamuka makashaya kuseni ndozvandiri kuchema iwe ndinokuziva kuti uri kutofara amai vakanaka mama ndisiye unofarira kufa kwevanhu vaikona ndasikana ndanchikudze kuti chimurodzi ndikati ndavirwa ndasiwa pamhene ezvo muripo aiwa ndotenda Mwari ibvayapa get away mama kandi mama tokudza Mwari get away kudza mari kuti chiwo chitofara